Zvakatangira shamwari yangu paakandiudza kuti ainge atendeuka, ainge ava kunamata kuchechi yaMagaya. Friend yangu ndaizviziva kuti aiva ari munhu anobata-bata, ainge aine mabotics akati wandei kusanganisira nemuCape Town. Akazoti aenda kun'anga kwake akabva achizoudzwa kuti panodiwa ivhu repanzvimbo pekuti panoungana vanhu vakawanda vachinamata. Saka akaenda akanoba, hatingati kutora because zvinenge zviine mhiko mukati, saka unofanira kutoba vanhu vasingazvione kuti uri kunokora ivhu. Saka akaenda ndokubva achizonoba ivhu paHoly Ground, akadzoka naro kunoku kuCape Town. Akatanga kuita mari yakawanda zvakatyamadza vanhu vakawanda mugrupu redu semafriends ake. Ndakazotaura naye ndopaakazondiudza kuti kune imwe n'anga yakamubatsira yekuDurban, iyo yakamuudza kuti chitsvaka panenge pakaungana vanhu vachinamata vari pedyo naMwari, woenda unoba ivhu asi usaonekwa paunenge uchinokora ivhu racho nekuti hazvizoshandi. Iniwo ndakabva ndachizofungawo kuti ndige ndichizoenda kunoba ivhu paHoly Ground kwaMagaya. Mukoma inini ndiri mudzimai, ndine makore 35 years ekuberekwa, ndinogarawo muno muCape Town. Ndava nemakore maybe up to 16 years ndigere muno muCape Town. Upenyu hwangu regai nditange ndichiti hwainge huri rima rega. Gogo vangu ndivo vakandizora mafuta ekuti ndige ndichizova muroi. Ndakange ndaitwa muroi kubva ndichiri mucheche. Hanzi gogo ivo vakaedza kutonditemerera nyora ndichiri mudumbu raamai vangu, asi hazvina kuzoita saizvozvo. Vakamirira kusvika ndichizozvarwa. Vanoti pandainge ndiine 3 months amai vangu pavakazoona ndava kurwara, ende ivo gogo ndivo vakange vachindirwarisa. Vakabva vachizosimuka vachibva muHarare amai ndokubva vachizoenda kumusha. Ivo gogo vangu yainge iri n'anga. Vazhinji havazivi kuti n'anga dziya dzinonzi dzine masimba, dzinoona kuti unge uchinzi uri n'anga inogona kurapa, unofanira kunge uri muroi, nekuti muroi ndiye anopinza urwere muropa rako. Saka kana muroi ari iye anoziva mishonga inogadzira zvirwere, zvinotoda futi muroi kana munhu anenge akadzidziswa nevaroi kuti urwere wakati hunogadzirwa sei, uye anenge achiziva miti nesora zvinorapa zvirwere zvacho zvinogadzirwa nevaroi. Saka gogo vangu vanoti panguva iyoyo amai vangu pavakasvika vakabva vachizondizora mafuta avo akazoita kuti vakwanise kuzonditemerera nyora. Ndakazotanga kugara nagogo vangu, vaindida zvisingaiti. Saka ndakazogumisidzira ndava muroi anotyisa because gogo vangu vainge vari queen kwedu kwatinobva, ndisingatauri hangu nezita. Saka vaitotyiwa mudunhu rekwedu. Gogo vangu vairoya zvokuti vaityiwa nemadzishe, vaitozivikanwa kuti mukadzi uya unoroya ing'anga, asi iye akarerekera kudivi rekuroya vanhu. Saka vaityiwa, vaiti kana vakanetsana newe kana vakangoridza tsamwa waikwanisa kana kutosangana nematambudziko mamwe ekuti unosara usina kana mari. Matambudziko iwapo hungava huri urwere hunenge hwapinda mumba mako uchingokutambudza iwewe nevana vako, uchingoshandira chipatara chete. Ndakazogumisidzira mukomanashi ndava muroi anotyisa zvekuti hapana aikwikwidzana neni in terms of vanatsikamutanda vaiuya kudunhu rekwedu vachida kuchenesa dunhu. Vaitogara vatoudzwa nemadzisabhuku kuti pamusha pakati musafa makapananga. Taikwanisa kutoenda panenge pakaungana vanhu vakaunganidzwa natsikamutanda, but isu taisambonongedzerwa kana kunzi jambai mutanda, taingonzi isu takachena nekuti tinenge tatotaura natsikamutanda usiku zviri zvemweya kuti kana ukangoda kungoita mafanisi nekuti unoti nongedzera vamwe, asi chikwata chedu usachinongedzera nekuti tinokudzipa tikakuuraya. Ndainge ndiine mishonga yandaishandisa ndaiti kana ndikanetsana newe ndaikuzvimbisa dumbu kusvika richizonoputika dumbu iroro, uye zvekare ndaikanganisa vakadzi vandinenge ndaona vaine nhumbu. Ndaingoti kana ndikakuvenga kunyange tisina kutadzirana kana tiri mubhazi, ndinorangarira nerimwe gore
ndichibva kuMosha ndichiuya kuHarare. Ndainge ndakagara panext neumwe mukadzi uyo ainge aine pamuviri. Ndakangonzwa kumuvenga, ndo pandakabva ndachizoti ndatenga mafrizits. Bhazi parainge riri paRecess ndakatenga ari maviri ndokubva ndamupa. Kungobata kwandakaita friziti iroro, iye akatotarisa ndichimugamuchidza. Ndainge ndatomuroya. Akazosara osvika kuHarare ainge ava kungochema achiti ari kunzwa kurwadziwa muchiuno make. Mwana akatozvarwa akatofa. Mukoma zvakazoitika ndakazouya kunogo kuSouth. Ndauya kuno kuSouth Africa. Problem yainge iripo ndeyekuti chibereko changu chainge chakasungwa. Ndainge ndisingakwanisi kubata pamuviri because gogo vangu vakamboita nguva vachichengeta mazai enyoka yavo muchibereko mangu. Saka izvi zvakazondikanganisa nekuti gogo vangu vakazotorwa nenguva pasina ainge akatarisira kuti gogo vainge vachazofa. Saka gogo vakafa vasina kundiroyonora. Vamwe varoyi vemugrupu medu vakaedza kushandisa mishonga yavaifungidzira yavaiziva kuti ndaikwanisa kuzozvara mazai iwawo, nekuti vakadzi vakawanda vanonzi ingomwa. Vakadzi ivavo vanenge vaine mazai enyoka mudumbu. Saka mazai awa it's either anochochonya, but kana akachochonya unozogumisidzira wava nemafibroids. Mamwe aya anorwadza ekuti kana ukaenda kuchipatara ukanobviswa mafibroids anongomera zvekare. Vazhinji vacho havakwanisi futi kuzoita vana nekuda kwemafibroids iwawo, but kana uchinzi unenge uri ngomwa, unenge uine chinhu chaunenge wakatakura muchibereko mako chinenge chakatofara kuti usakwanisa kuzobatira pamuviri. Ndakashandisa mishonga yakasiyana siyana ndichiti zvimwe kuda ndichakwanisa kubatira pamuviri, but hazvina kuitika saizvozvo. Ndakagumisidzira ndava kutoenda kuna nachiremba ndaona kuti handisi kukwanisa kubatira pamuviri. Saka pandakazoti ndauya kuno kuSouth Africa ndava kuwirirana nefriend yangu. Akazondiudza kuti iye ainge aenda kun'anga, ainge audzwa kuti aifanira kuti ange achienda kunoba ivhu. Akazoenda neni kuDurban. Ndaenda kuDurban ndichitora ivhu iri mukoma. Handina kuritora nekuda kwekuti ndainge ndichida kuti ndige ndichizobatira pamuviri. Kun'anga ndakaudzwa kuti ivhu iroro kana ndikaritora ndinokwanisa kuzopfuma. Ndaiva ndiine dzvinyu randainge ndakapiwa. Dzvinyu iri raifanira kugara riri mubhodhoro, but bhodhoro racho chainge chiri chibhodhoro chainge chimbori nemayonnaise. Ndikanzi ndo munogara dzvinyu rako richange richizokupa mari, but kuti ringe richikwanisa kuzokudaidzira vanhu vanouya kubusiness kwako, zvaunofanira kuti unge uchiita ndezvekuti unofanira kunotora ivhu uko kwakaenda shamwari yako, ari kuti ndiko kuri nyore kunoba ivhu. Kana waenda, iyi ndiyo chansi yako yekuti unge uchizoita mari. Unotora ivhu ouya naro pano, then tovatarisa mubhodhoro, dzvinyu rako tovatarisa pamusoro pevhu. Rinofanira kugara riri pamusoro pevhu richingokutsvakira vanhu kuti vange vachizouya kubusiness kwako. Saka mukoma ndakazoenda neshamwari yangu, but iye haana kukwanisa kuzondiperekedza kuti ndige ndichizoenda kuchechi kwaMagaya. Ndakazoenda neimwe cousin sister yake uyo ainge achigara muWaterfalls. Ndiye akazondiudza kuti ainge achazoenda neni kuPhD Ministries kwaProphet Magaya. Tasvikako mukoma zvakanditorera nguva kuti ndinge ndichikwanisa kunokora ivhu, nekuti ndaifanira kuzviita zvinhu izvi ndisingaonekwi nevanhu. Saka ndakabva ndachizotora ivhu riya ndikabva ndachizoriisa mukabhegi kangu kandainge ndinako. Ndakadzoka kuJoni ndikaenda kuDurban. Ndakabva ndachizoisa ivhu riya rainge rasara ivhu, ndakabva ndachizonzi ndige ndichigeza naro muviri wose ndiri panze. Mukomanashi ndakaita sezvandainge ndakaudzwa kuti ndige ndichiita, asi kune shamwari yangu zvakashanda. Kwandiri hazvina kushanda, but zvakaitika ipapo nanhasi uno zvinondishamisa. Usiku ihwohwo chakabva chabvondoka. Hazvina kana kumbomirira mazuva kana kuti makore kuti zvinge zvichizoitika.
chakatobvunduka usiku ihwohwo. Zvakazoitika muhope hazvitauriki. Ndakazviona ndiri kumakuva. Mukoma zvimwe zvacho ndichasiyirira nekuti ndinenge ndava kufumura dzimwe shamwari dzangu dzinokwanisa kuzonetsana neni. Ndakazviona ndiri kumakuva shamwari dzangu idzo dzandaiwirirana nadzo, dzandakakura ndichiwirirana nadzo, dzainge dzichindituka dzichindipopotera. Inini ndainge ndiri pakati peseko, ndakamiswa pamusoro peguva vachiita sekunge vainge vachinditonga. Saka dzakabva dzachizoti kwandiri, ibva pano nekuti uri kunhuhwa. Ndakashamisika kuti sei vainge vati ndiri kunhuhwa. Pandakange ndava kufamba ndo pavakandiudza zvimwe zvandisingakwanisi kuti ndige ndichisheya nemi, nekuti ndinokwanisa kuzofumura vanhu vanokwanisa kuzondikuvadza. Saka pandakazomuka mangwanani acho ndo pandakabva ndachizonzwa kuti ndaita sekunge ndainge ndakabatwa nenyongo isingaiti. Ndichingomuka ndakanzwa dzungu, ndikamhanya ndikaenda kutoilet. Ndakarutsa zvidimbu zvenyama. Mungwamananshi, kana uri muroyi unobva watoziva kuti kana muroyi akarutsa zvidimbu zvenyama yaakasodya kudhara, chiratidzo chekuti mweya weuroyi hauchakwanise kunge uchizogara mumuviri wako, nekuti shave reuroyi rinogara pauri kuburikidza nenyama yaunenge wakadyiswa apo paunenge wakatemererwa nyora dzeuroyi. Saka nyama iyoyo inogara mudumbu mako kusvika uchizofa. Ndo inoita kuti shave reuroyi ringe richizomuka richizogara pauri. Saka ndakarutsa nyama yakawanda chaizvo. Ndiri kureurura zvinhu izvi mukomanashi nekuti ndakazowana murume wandakatanga kudanana naye. Murume uyu chinondinetsa paari waingova mucholo, but ndakatosvika pakubatira muviri nekuda kwemucholo. Butiro ratainge tichishandisa rakaputika, nhumbu yakabva yabata. Ndikati handingambobvisi nhumbu iyi nekutambudzika kwandakaita makore ose awa, nhumbu ichiramba kubata. Mukoma, zvakabva pamucholo. Zvinhu zvinotondivhiringidzawo ini pachezvangu, nekuti sei ivhu iri rakashanda pandiri ndisingatende muna Mwari uyu wevarungu. Handizivi kuti chii chakaitika, asi ndinotodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Ivhu zvechokwadi ndakarishandisa, but rakabvisa zvainge zviri pandiri. Lucky harina kundipa. Zvandaifungidzira kuti zvichaitika hazvina kuzoitika, mufunge. But shamwari yangu achitori nemari ende achiri kutoshandisa zvinhu zvaakatora kuDurban. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava hanzi ivhu ravakaba rakabva rachizovadzikinura kubva pamweya weuroyi. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mukomanashi makadii zvenyu. Ininiwo ndiri kushandisa rimwe bag. Ndakatenga Luella bag rangu muSouth Africa. Saka bag iri rakabva rachizogadzirwa. Kurigadzira kwandakarita ndichibetserwa neumwe sangoma wemuSouth Africa. Unoti kana uine murume waunenge uchidanana naye, unofanira kuti unge uchimupukuta nekawipe, kababy wipe, then wokapeta peta, wokachengeta. Kana wakachengeta kudaro, kanofanira kuti kange kachizooma, kanofanira kugara mubhegi imomo. Ndine tumababy wipes twandakaomesa twakawanda twevarume vose avo vandakarara navo mushure mekunge ndaenda kun'anga kunoromberawo kuti ndige ndichizopiwa mari ndichidanana nemadhara vane mari. Ndiri kureurura zvinhu izvi nekuti ndiri kuda kuti ndige ndichizotendeuka pamberi apo. Ndiri mukadzi anotonamata, anotozivikanwa kuti ndinonamata. Ndakazobva hangu muSouth Africa pari zvino ndakambozorora ndiri kuno kumusha, nekuti uko kuSouth Africa kunobohera nyaya yexenophobia plus ndiri munhu kaanobata mbinga ende mbinga dzinongondichengeta. So there is no need yekuti ndingoramba ndiri muSouth Africa. Kana ndazoomerwa ndo pandinombodzokera hangu
kuSouth Africa ndichimutsidzira zvipande zvangu. Saka ndakati ndava kusakwanisa kuwana basa nekuti ndainge ndichishanda pane imwe restaurant ndokubva tachizomiswa nemurungu wedu nekuti kwainge kwava kuuya vanhu vachiti pano pafanire kushanda maZimbabwean, tiri kungoda maSouth African. Saka ipapo mukoma ndakagara kwenguva yakareba, ndopandakabva ndachizoenda kune umwe Sangoma wandainge ndakanzwa nezvake. Sangoma uyu iye aiwanzokubatsira vakadzi vanoita zvekuruka misoro kuti vawane macustomers akawanda. Ndakaenda kwaari ndikamuudza kuti ini ndainge ndisina saloon. Akanditi ainge achazondibatsira kuti ndinge ndichizokwanisa kuwana mari nekuda kwekushandisa kwandinenge ndichazoita sikarudzi yangu pandinenge ndichidanana nevanhurume. Akandiudza kuti ndinge ndichinotenga kasling bag. Ndakabva ndachizoenda ndikanotenga kabhegi kangu keLuwela. Ndakadzokera nako kun'anga iya ndikabva ndachizoudzwa ndikapiwa mhiko dzekuti ndinge ndichizotenga mawipes. Ndakaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizorara nevarume vakasiyana siyana, asi mushonga uyu wainge uchazondikwezvera varume vanenge vaine mari dzavo. Makuseni oga oga ndaimuka ndobva ndaenda muCBD, ndobva ndatanga kufamba kana kuenda angu kuma restaurant kwekuti ukaoda chikafu chinokwanisa kana kukudhurira zvekuma 2000 kana kuti 3000 rands. Ndaienda ikoko ndichiitira kuti ndinge ndichizotaimira mbinga dzinenge dziine mari. Luwela bag iri mukoma rakazosvika pakundiurayira imwe cousin sister yangu. Ndakangomurota one day achichema, ndakamhanya ndikaenda kwaainge ari ndikashamisika because ainge akamira pamusoro pegomba. Ndikati kusisi muri kuitei kuzvamuri kubhururuka wani mumhepo, chii chiri kuitika kwamuri? Ndopa akatarisa kwandiri akaseka akati unondibvunza zvinhu zvisina basa. Ndokubva atodonera mugomba. Pandakadongorera ndopandakabva ndaona kuti mainge mutori necoffin rainge ririmo. Ndikazomuona akamira kuseri kwangu achichema achiti ndiwe wandiuraya. Vakabva vatofa sisi vangu ava. Saka ndosacrifice iyo yandakaita. Ndakatanga kubata mbinga dzine mari. Ndakatanga ndichabata maSouth African varungu ava vachindipa mari. Ndakabva kulocation kwandainge ndichigara because ndainge ndava kutya kugara kulocation nekuda kwemari yandaigara ndiinayo muaccount. Account yandinotoshandisa inini ndakaivhurirwa neumwe murungu. Murungu uyu ndakasangana naye mune imwe restaurant. Akangoti mukadzi wake asimuka achienda kubathroom, akamhanya akauya patable pandainge ndiri, akatongosiya kabepa kainge kaine mafone numbers. Akanyora kuti please call me otherwise I will die. Ndakazotanga kutaura naye akandiudza kuti ainge anakirwa neni, haana kunge akaziva kuti ainge atongokwezvwa kwandiri nekuda kwemishonga iyo yandinoshandisa. Ndakazobva kuJoni ndikauya kuno kuZim, ndiko kwandiri for now ndiri paholiday, ndikuda kumbozorora zvangu nekuzorodza nyama dzangu because kana kuri kuJoni varume vacho vanenge vachiita teki neni. Kuno kwangu ndine varume vaviri vatatu avo vari kundimaintaina. Ndinotorojerwa kuBorodal, ndangochinja hangu kwandinogara, but kwandinogara aiwa kunofefetera mhepo ende kune runyararo. Ndinorarama kalife karibo, no stress no what, asi chinokondidzimba moyo vana vesister yangu uyo wandakasacrifice. Kana ari mwana mukuru wasisi vangu ndiri kutomuendesa kuPolytech izvezvi. Ndiri kuzviita izvi nekuti ndini ndakauraya amai vake. Hadzisi shungu dzekungoti ndinoda kuona vana vasisi vangu vachiramba vachienderera mberi nezvidzidzo zvavo, but inhau yekuti iniwo pachezvangu ndinotofila guilty nekuda kwezvinhu zvandakaita. Ndiri kuda kuti ndige ndichizotendeuka. I will tell you kana ndikazotendeuka zvechokwadi, even though ndiri munhu anoenda kuchurch, but ndinongoenda kuchurch kungonosocializa nevamwe vanhu. Inini mutemo wangu unoti handidanani nevarume vekuchurch, ndinongodanana nevarume vandinosangana navo mumarestaurant when I have gone out shopping. Ndiwo mutemo wangu iwoyo, but that does not make me a good Christian. Nditori murevi wenhema ende
nditori nezvivi zvakawandisa because kudanana kwandinoita nevarume ava ndichivashandisira gwezva varume randinaro vazhinji vacho vanogumisidzira vava kurasa rudo rwavo kuvakadzi vavo voparadza mamarriages avo vachifungidzira kuti inini ndinokwanisa kuzova mukadzi wake but ini handiraramiri izvozvo, chandinongoda imari kubva kuvarume ava. Ndiyo secret yangu mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangoma hazvo vedu ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndine gwezva varume vanoshandisa mushonga apa, anzi kana ndikarara newe ndinokupukuta nebaby wipe, ndobva ndapeta kawipe kaya kanozoti kaoma ndinobva ndachizokakanda mukabhegi. Zvakangooma hazvo vedu rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sokudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinozviita munhu anopa chaizvo, ane mwoyo wakanaka. Ndakatombodonatawo hembe dzemwana kune rimwe page, saka ndakadonata hembe idzi mushure mekunge ndanzwa zvichinzi kuno mumwe mukadzi ainge asina kana preparation. Ndainge ndiripo pavanhu vakadonata even though zita rangu risina kuzoshayiwa papage pacho ipapo, nekuti ndakati handisi kuda kuti zita rangu munge muchizoritaura nezvaro kana kushaya mafoni numbers angu, nekuti pandinodonata zvinhu izvi ini handidi kuti hangu ndinge ndichizozivikanwa. But kudonata kwandakaita hembe dzemwana dzainge dzitori mhiko dzangu dzandainge ndichitozadzikisa. Mukomanashi inini ndakaendawo kun'anga. Ndine shop yangu iyo inotengesa hembe dzevana muno muHarare. Basa iri mukomanashi pandakatanga kuriita tainge tisati tawanda, but iko zvinozvi mashopo awandisa muHarare, saka munhu wose ava kungoita zvekutengesa hembe. Ndakange ndava kutoda kutovhara business rangu nekuti ndainge ndisisina macustomers akawanda ainge achiuya kuzotenga. Ndakatanga ndaenda kune vamwe madzibaba ava vakabva vachizondibudira pachena vakati, Mutendi, munhu waMwari, ini muchindiona ndiri pano nditoriwo nezvandinopota ndichiita. Ndikati sezvipi, ndiudzei munhu waMwari. Vakandiudza kuti vane imwe n'anga yavo iyo inogara kuChivhu yaikwanisa kuzondibatsira. Ndikati muri munhu waMwari, bet muri kuti imimi munoshandisa mishonga kuti munge muchizodana vanhu pasowe renyu? Vakanditi hongu, muno muZimbabwe zvinhu zvakaomera munhu wese, saka kutoti unge uchikwanisa kuwana vanhu seni so handiti ndinoraramawo nema$10 ma$5 handinopiwa nevanhu vanenge vauya kwandiri vanozondipawo nekuda kwavo. Saka kuti ndinge ndichiita mari pazuva ndinofanira kuona vanhu 20 kana kuti 30. Umwe noumwe akandipa 5, mumwe akandipa $10, ndinotozobudawo ndiine kamari kari nani. Ndikati zvakanaka. Saka tinoenda rini kuChivhu. Vakandiudza kuti vainge vachida $800 yekuti vazondipa connection. Semunhu wandainge ndichiziva ainge avawo nemakore achindibatsira, kunyange pandakatanga kuita zvekuhodha ndakaenda kwavari vakandiudza kuti ndiende kuBotswana, vakatondipa mafoni numbers evanhu vakazondibatsira kuti ndinge ndichizowana mababy way. Saka munhu wandaitotrasta ende vakazondibudira pachena vakati, munhu waMwari, kuti murambe muchingoshandisa minamato hazviiti nekuda kwekuti makakombwa nevanhu vari kushandisa mishonga. Saka munofanira kuvawo makasimba pakushandisa kwamunenge muchizoitawo mishonga. Tombosiyana nazvo izvi zvemunamato nekuti hazvikwanisi kuzotipa pundutso neramangwana riri nani. Chatiri kuda imari. Saka vakabva vachizoenda neni kun'anga. Takaenda kuChivhu mushure mekunge ndavapa $800. Ipapo mukomana chindainge ndichiri kungotengesa hembe dzingori simple dzevana dzandaihodha kuBotswana. Iko zvinozvi ndinotengesa hembe dziya dzatingati high end stock yandinotora kuChina kana kuti kuTurkey. Ndinoenda kuChina kana kuenda kuTurkey, ende idzi ihembe idzo dzandinotengesera vanhu vane mari, not vana Pompeyadona. Saka taenda kuChivhu ndakanobetserwa. Ndabetserwa kudaro ndakabva ndachizopiwa mbiya, ndikapiwa nehari dzandakanzi ndaifanira kuti
ndinge ndichizoti kana ndadzoka kumba ndobva ndasarudza room ndikaburitsa vana vangu vainge vaine maspare bedroom akasiyana, ndikati imi vasikana mava kusheya same spare bedroom. Saka room imwe yainge iri yemusikana mudiki ndiyo yandakabva ndachizoshandisa ndikabva ndachizoita altar. Imomo ndinofanira kupinda ndakamonera mucheka muchiuno mangu ndakashama, then ndomune altar yangu munofanira kugara muine hembe dzemwana mucheche, asi hembe idzi dzinenge dziri nyowani. Ndinofanira kuzotsvaka munhu wandinopa hembe idzodzo, ndinomupa kuti ange achizopfeka. Rombo remwana iyeye rakanaka ndinobva ndachizotanga kurishandisa kusvika zvazo expire kuti ndige ndichikwanisa kutengerwa mushopu mangu. Ende ndine nguva dzekuti mualtar umu munobuda kamwe kadhara kanongobuda muzasi metable apo pandakagadzika mbiya nehari. Kadhara aka kanorara neni, asi kadhara aka hakana maziso, but ndinenge ndichitofila sekunge kanenge kachitondiona zvose zvandinenge ndichiita. Saka mwana uyu wandinenge ndapa hembe dzedonation ndinomubira Lucky. Anozokura asisina Lucky iro raakazvarwa naro. Vanhu vanofungidzira kuti ndiri nherera, ndiri munhu akanaka anoda nherera, asi kutaura chokwadi inini basa rangu riripo nderekuti ndinongobira vana vevanhu Lucky. Ukaona ndakupa mari, ndakugamuchidza mari, upenyu hwako hauzombofi wakaita right zvekare. Vasikana vose avo vanoshanda mushopu mangu vachizongobva pashopu pangu vanoomerwa neupenyu, zvimwe zvekuti hazvitsananguriki nekuda kwemhiko dzandinovaitira. Munhu akati handichadi basa, ndinotomupa mari, ndobva ndati alright, ndava kuda kukupa mari ye-thank you nekuda kwekuti takashanda tose kwenguva yakareba usingandibiri uchindishandira zvakanaka. Saka kana ndamupa mari iyi ndinorara ndakaiisa muhari, ndobva ndachizomupa. Ndinokwanisa kuti udzoke pano mangwana ndikuda kuzokupa something. Mari yandinenge ndiinayo inorara iri muhari ndichigadzira ichibikwa kuti inge ichizotevererwa nemweya wejambwa nemunyama. Paanozoya achizotora mari anenge asingatozvizivi kuti ari kutozvigokera moto muziso, kwaanozoenda zvinhu zvinomuomera zvekuti anosvika pakudzoka kwandiri achiti madam, ndakakutadzirai, ndikuda kuti ndige ndichikushandirai zvekare. But vasikana vanenge vachindishandira panguva iyoyo vanotoroorwa kutochata, life inotofamba. Asi kana ukangoda kungoita musarinya wekuti unoti basa haucharidi, pane one akangopukunyuka, uyo akaita sekunge akafemerwa naMwari wake, akangotiza. Ndainge ndisiko kuzimu, akangoenda akanosiyira munen'ina wangu makey ekushopu ndokubva atiza akabva atoenda kuJoni. Iyeye ndiye wandisina kukwanisa kugadzira. Ndiyo nyaya yangu mukoma. Vanojajai zvenyu, but vangu vana vari kudya vachiguta, vana vangu vose vari kumaboarding school. Imi munoda kuti tinge tichiita sei? Because nyika yacho yakaoma. Kana tikangotengesa hembe dzedu idzi dzatinotengesa tisingashandisi miteuro kana minamato, hamupindi futi mumashopu medu muchitenga, munenge muchingodarika. Saka munoda kuti vana vedu vange vachifa nenzara here? Ini ndinoti munhu ita zvaunogona kuita kuti ukwanise kurana business rako ringe richizokupa mari yakawanda. Ini manje ndinoitwa andikendenge, anenge asvotwa ngarutse. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu hanzi anenge asvotwa ngarutse. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu hanzi ndakatombodonata hembe dzemwana mushure mekunge hanzi ndaona imwe nyaya yakandibata kuFacebook ndikadonata preparation, apo painge pachinzi amai vacho ivavo havana hembe dzepreparation, but yainge isingori donation chete, vaitoda kutobira mwana iyeye Lucky rake. Hanzi ndo zvinondiraramisa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi inini ndakarara nemwana wangu wekubereka ndisingazivi.
ndine vana vakawandisa kwazvo, nekuti nhamba yevakadzi vandakarara navo vandichiri kurangarira ndakarara nevakadzi 1000 kubva muna 2006. Zvino ndakazorara nemwana wangu ndisingazivi. Mukomanashi ndauya pano nekuda kwekuti ndiri kurwadziwa nezvakaitika kuti ndakaenda pamusoro pemwana wangu ndikasika bonde naye. Basa rangu rainge riri rekudhiraivha matrack, saka ndaidhiraivha matrack ndichienda munzvimbo dzakasiyana siyana. Ndakambotanga ndichaita cross border, but ndakazotanga kudhiraivha local. Ndakabva ndachizotanga kuda vanhukadzi zvainge zvisina mwero. Kubva muna 2006 ndainge ndisingachazivi uwandu hwevakadzi vandaivata navo. Kubva kuBeitbridge kunobuda kuLusaka, ndinotenda kuti ndakarara nevakadzi vangasvika 1000 kana kupfuura. Asi mukomanachi zvakazoitika ndezvekudai, one day ndakasangana nomumwe musikana ainge akanaka chaizvo, ainge achitengesa muviri wake muBhawa. Ndainge ndatukurawo panguva yacho iyoyo. Tasangana muBhawa, takarara tose mutrack. Musikana uyu ndakanzwa ndichimuda zvisingaite. Takamboita makore zvedu tisingaonani, then ndokubva tachizotangidza zvekare kudanana mainge muri mugore ra2024. Tainge tava kutoronga zvekuti tinge tichizoita tose mwana, because pose apa taisangana tichishandisirana dziviriro. Auya kuHarare takarara kulodge. Takatanga kungokurukurawo achindiudza kuti amai vake vainge vachirwara. Akazondiudza imwe nyaya yandainge ndakamboudzwa nomumwe mukadzi uyo aigara muBulawayo, achindiudza kuti akakura achishungurudzwa kugwanda nekuti amai vake vainge vari muShona, saka aishungurudzwa nehama dzababa vake. Akazotanga kugara naamai vake muBulawayo, stepfather vacho vachimurepa. Akatanga kurepwa kubva achiri ne13 years. Nyaya iyoyo yakandivhundutsa. Kuzotaura kwandainge ndoita naye, ndainge ndava kuda kunyatsokunzwisisa zvakadzikadzika pamusoro peuyo waainge achiti amai vake. Akazoti ndichakuratidza mapictures amama vangu kana foni yangu yava nemoto. Kunotarisa kudai handina kukwanisa kumurecognize mukadzi uyu nekuda kwekuti makore ainge awanda. Ndakazoenda kuBulawayo, ndaenda kuBulawayo mukoma akanondiratidza maphotographs aamai vake. Instantly I recognized kuti munhu uyu munhu wandakazvara naye mwana, but ndainge ndisingazivi kuti akazozvara mwana mukomana here kana kuti mwana musikana, because ini ndaingomitisa ndongosiya zvakadaro. Ndiri kureurura zvinhu izvi nekuti mwana handisati ndamuudza kuti ndiri baba vako. Iye anondida zvisingaite, anotondiona sekunge ndiri murume wake, ndinofanira kumupa mwana. Ndiri kumuavoida and anogara achingondifonera ari kufungidzira kuti ndatova neumwe munhu uyo wandava kuda kuroora, because ini mukadzi handina. Ndaingorarama upenyu hwangu as a bachelor apa mari dziripo, saka iye kana achitondiona anondiona sekunge munhu anokwanisa kuchinja upenyu hwake. Ndomuudza sei mwana uyu kuti mwana wangu? Ndiri kunzwa kuzvisema. Kana akataura neni ndinomuavoida, pangava pari pamaWhatsApp, nekuti zvatakaita hazvitauriki, hazvifaniri kuti zvinge zvichiitika pakati pababa nemwana wavo. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Vari kuti vakarara nemwana wavo musikana wavainge vakazvara neumwe mukadzi wekuBulawayo. Zvakangooma hazvo vedway. Hanzi apa mwana wangu iye ari kutondida zvekutodaro, but hazvizivi kuti ndini baba vake. Yo, hanzi ndipeiwo mazano muri yeZimbabwe. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.